Ini ndauyawo nenyaya yangu. Ndiri murume ane 45 years dzekuberekwa. Ndakange ndakaroora mudzimai tichigara tose kwemakore 10 uye tine vana 3. Upenyu hwatairarama hwaive hwakaoma, asi ini sababa vemba ndaimirirawo nepandaigona kuti mhuri yangu isarare nenzara. Zvakaoma kudaro, ndakakwanisa kunobvisawo pashoma pandaive napo kwana vatezvara. Zvese zvakange zvakarongeka, nemhuri yangu imba yedu yaive nemufaro waitoyemurwawo chero nevavakidzani. Asi nyaya hombe yakazouya pandakafunga kuyambuka mhiri kuri kuraramirawo vamwe. Semurume ndakanga ndichiona kuti mararamiro edu akanga akanaka zvawo, asi kwete zvekuti taizoitawo zvinhu zvihombe zvataishuvirawo. Saka takaringa kuti ndiyambuke ndiende kunoenda vamwe. Zvadaro ndakapinda munzira ndakananga kuJoni. Ndakasvika hazvina kunditorera nguva kuti ndiwane basa. Rairwadza zvaro, asi semurume ndaishingirira kuda kuzadzisa zvishuvo zvandakange ndarangana nemumwe wangu. Takanga takaronga kuti ndichashanda ndichitumira mari tigotengawo stendi tigovaka musha wedu tiwane pekugara pakatambanuka semhuri. Zvadaro ndakaita saizvozvo ndichitumira mudzimai mari achironga ari iye, sezvo aive ari iye ari kumusha, uye dzimwe nguva aipota achiuya kuzotora mari ega kwandiri kuJoni ikoko. Pose pataironga apa aiita kunge zvese zviri kufamba negwara chairo. Kana stendi yaakanga atenga akatondiratidza pamafotos, ndikaona kuti haiwa zvakarongeka. Ko ndaizivei kuti hapana kana chimwe chete chiri kufamba. Mumwe wangu akanga atove zvake nemumwe murume waaidya naye mari yandaishanda. Stendi yaakandiratidza yakanga isiri yedu. Zvakaoma hama dzangu. Ndakazozviziva mushure mekunge muvakidzani wedu asangana nehanzvadzi yangu. Ndopaakamuudza kuti ko zviri kuitika hamuzvioni here. Ndakakwira bhazi kudzoka kumusha wanike mashure andakasangana nawo. Hapana kana stendi yakatengwa. Zvinhu zvake mumba akatobvisa zvatove kumba kwemumwe murume. Chaakangogona chete ndechekuti ndichingosvika akabva ati ndinozviziva kuti makaudzwa zviri kuitika. Ndizvozvo handisi kuramba. Asi ndave kuenda, handichakwanise kugara newe. Ndakapererwa hama dzangu. Mudzimai wangu wandaive naye through thick and thin. Ndakakumbira kuti tiendese nyaya kumunyai, akaramba zvachose. Akati iye vana vako ava. Ini ndave kuenda nemumwe murume. Hama dzangu haubude misodzi. Unoshinga semurume, asi kana pfungwa dzekuzviuraya dzakauya mandiri. Asi ndakafunga vana vangu vaizosara vachichengetwawo nani, ivo amai vavo vaenda nemumwe murume. Zvaiita kunge pari kuitika firimu chairo. I couldn't believe kuti ndiye here mukadzi wangu wandaiziva. Hapana kana chikonzero chokuti akazviitirei. Handina kana zuva rimwe chete raakandibata ndine mumwe mukadzi, kana mufoni zvamo. Ndakasara nevana vangu mumba isina kana chinhu. Vana vakasara nehembe dzavo chete. Dzanguwo hembe dzakanaka dzaaiti kana auya kuzotora mari kuJoni ndomutitakura unoisa kumba. Ndakawana pasisina. Ndakazosiya vana nehanzvadzi yangu ndopandakapinda munzira kudzokera kunoshandira vana vangu. It's been 2 years now. Vana vari kuenda kuchikoro, ende ndakazokwanisawo kutuma hanzvadzi yangu kuti anditsvagire stand, ende izvezvizvi ndichiri muprocess yekuvaka. Saka ndinongoda kungotenda Mwari nezvose zvavari kundiitira. But zvinorwadza vedu wei, munozviitireiko nhaye vakadzi?